Kana music yakanaka ichikwanisa kuita kuti iwe ukomborerwe, unzwe zviri nani, upinde munyasha, uye ichikwanisa kuburutsa mweya mutsvene, zvinorevawo kuti music yakaipa inokwanisa kukudaidzira madhimoni. Sekuvenga kana kuti kusema kwaunoita vanhu vanoita zvakaipa, wosimuka uchibva pavari, ndo zvinongoitawo mweya mutsvene nemweya werima hazvigari pamwe chete. Vakawanda munotaura kuti haingori entertainment, kungovarairwawo. Zvakadii iwewo dai waizodaidza kudya kana kutandara nemunhu abva kudzura mumba nendove, akazara ndove mumwiri wese, woti haiwa ingori ndove, hando yatinoshandisa kudzura mumba here? Unokufanira kunzwisa kuti mweya wechiedza unokwanisa here kutolareta kugara panonga pachiridzwa music iyoyo yaunenge uchiteerera. Ende paunopedza zuva rako 24 hours uchiridza music, uchiita basa, uchifamba rwendo, nguva zhinji unenge uchivaraidzwa nemweya upi? Ende tikaisa zvechechi pasaidi, music yakangofanana mento, inonga ichikudzidzisa zvimwe zvinhu zvishoma nezvishoma, inenge ine zvairi tokudzidzisa ichiisa mumwoyo mako. Music yako inokudzidzisa zvipi? Music yaunoteerera inoratidza kuti uri munhu akaita sei.